Saka CHILLSPOT yakazombotigadzira riddim rearrange ndoripinda reare waibata. Takambowanana oi erere ndoripinda alright. Saka ndora toda kuzama kugadzira nhasi in less than 4 minutes anditi but satadaro just remember kuti tinoita zvokuisa PA system. Maruda PA system you can hit us up number ziri kuprofile kwanditi. So as usual totanga nemadrums edu anditi. Madrums edu anosounda ashidai so like this anditi. Right, drum redu rabva raperera ipapo anditi. So tichipedza drum alright, saka pane kapiano kaya nditi I don't know sort of like electric anditi ndo kandoda kutry kutedzera. I can't remember kuti kai sound kachiti kudi but ndichango try anditi. So canon it goes like this. Alright, ikako kapiano kedu tapedza nako anditi. So after kapiano ikako paizotevera ndakanzwa kunge panozotevera pane kamwe kaiti it sounds like this minaona no maplugins akazoshandisiwa but ndakanzwa kunge ndozvo zvinenge zviri anditi. Then after that pazotevera sinirira anditi. It's sort of like choir or something and it sounds like this and this. Then after that ndobva ndaisa zvima chords zvangu anditi. So my chords zangu they sound something like this. Then the last thing chetakuisa obviously bass anditi. Bass redu. So altogether bass redu nezvinhu zvotaridza rinosounda richidai so. Tempo is not actually the original tempo. So let's go on. So that's it from me. Still on the keys and it motu zvabuda same comment section and it saka subscribe and you did zvakatikoshera. Thank you so much.